chaos yemunyika yeMozambique aiwa it is erupting. Tichiona kuti vakomana vanhu panguva ino havasi kana kuteerera anything chinobva kugovernment aiwa yaDaniel Chapo. Tiona kuti pamwe chete nematogets people that are just passing through vachiti hatizombobhadhira matoll fees. Sandapinda mashoko anobuda nyugo panapa kuti wasubscribe or like on the bell icon. Tipinda pahendo aiwa yeJustice Frontline vanobuda vanyora vachiti another free day at Maputo toll gates. Monday 27 January 2025. Toll gates in Maputo remain free of charge despite the regime deploying a police contingent. The people's pressure proved decisive. They warned that if charges continued, the entire platform would be banned. Faced with this threat, the police withdrew, allowing vehicles to flow freely. Panosha videos amuri kuona mchona aiwa on that toll gate munoona kuti aiwa mota dzinongoalaiwa kunzi aiwa ngadzingopfuura mapurisa akangomira. Panapa mapurisa malaw enforcers vamboda kumboya vamboda kumbomira asi vawanzopiwa mathreats ekunzi aiwa vada kuramba muchiincreasa those toll fees kana kuda kuchaja vanhu munoipisa toll gate sezvamakuona zvakaitwa yeMaputo. Mashoko atirikuona panguva ino kuti aiwa chakachaya aiwa munyika yeMozambique. Tiona kuti panguva ino macitizens akajamuka, macitizens haasi kutolerata the rule aiwa yaDaniel Chapo. Tiona kuti aiwa vanhu havasi kufara, vanhu vari kuda Venancio Mondlane kuti avatungamirire. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.